Nyaya dzinorwadza hadziperi. Pana sisi vanonza Abigail vaurawa neboyfriend yavo yekuUganda vakasiya vana vatatu. Vari kukumbirirwawo rubetsero kuti paraiswe 21,000 ekuti bhodhi yavo irepatriatwe. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So nyaya iripo ndeyekuti sisi vanga vachigara kuPretoria vakasiya mwana kuZimbabwe ndobva vazouya kuno vakaita mwana nemuUgandeni neumwe nemuTanzaniani. Kurikunzi mukomana wekuUganda ameno kuti zvafamba sei pahasha apa ndokubva arova mwanasikana uyu kusvika ashayika ndokupedza ipapo ndokumucheka-cheka. Zvinorwadza zvikuru nevefamily vari kutoshaya kuti zvinoitwawo sei kana zvadai. Saka kuri kukumbirwa kuti vanokwanisa kuita cash send vaise panhamba dziri kupedzi kwamabridge uko, vanokwanisawo kutumira ari maEFT nezvimwe zvakadaro. Ndonguva yacho ino pari kukumbirwa rubatsiro. Tobva tadzoka panyaya yatinosiga rotaura. Yes, vamwe vanoti this is not the time or the place, but this is the time and the place. Kuti tinofanira kujoina ma-funeral policies. Tichingofungidzana vedway kuti kudiaspora kwatiri uku zvinozoita sei kana tokumbirwa madhora-dhora namacash send sezvakuitika pano. Imi muchigara kudiaspora muchizvidyira nyika rutivi. So tiri kuuya nediaspora cash funeral policy that guarantees you within 24 hours vanokupai cash kana muchinge mashayikirwa. Tinoziva guys kuti cash ndo musimboti. Pane mamwe expenses anongoita arise kana pachinge pafiwa. Pane pachidiwa zvakare kuti utenge coffin rako remhando yepamusoro. Ndinoziva kuti vamwe munawo makofini. But pamwe pacho kaonenge uchida kuti paite levels. Tiri kukava immediate family, tiri kukava extended family. Kana ukashayikiwa kuZimbabwe wosiko unogona kuflya wopinda. Kana ari mwana wekumba kwenyu unenge wakava munyaya dzakadai, kana ukanzi apondwa iwe chako kungoburitsa mari dzako dzaunenge wakatobhenga kare kuinsurance kweni wobva wadini wotongobata basa. Vedway ngatibatsiranei panyaya iyi yekuidywa mudeme uyu ari nani nekuti ari kuPretoria kuSouth Africa i21,000. Ko vari kuGermany, vari kuNew Zealand, vari kuAustralia, vari kuChina, vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana, maprizes acho kaanoita achikwira. Vamwewo ndo vanozopedzisira vangoti hakuna kusina guva asi pachivanhu chedu. Tinge tichida kupa vari kuZimbabwe closure. Tichasiya link mucomment section. Chamuri kungoita mukutevera link iri muwana kubatsirika. Mari dzenyu dzamunobhadhara imari shoma asi we pay out kubva ku2,500 kusvika ku30,000 pounds. Imari inogona kubatsira. Pasara vana pakadai, panodiwa maschool fees, panodiwa hembe. Zvakare vana vanenge vakuchinja environment vakunogarana nagogo. Kana paine mari zvinhu zvinogona kutitira zviri nani. Pane chizenzi ari kungotaura maopinions avo vakati pakataurwa paya kuti roora nai vamatongo dzaisa vatsumo namademikira chete chero mubhaibheri zvirimo. Roora nai vamatongo kove kune dzimwe nyika uku zvaita seiko. But anyway, chero vekwedu uku mushawo vanenge vaitawo madisagreements vanhu vanogona kungoponda nawo. Vamwe vari kuti vasikana ava ndivo vanenge vachiti isu hatidanani nemaZimbabweni, tinoda vekunze. Zvakare vekumusha havana mari, tinoda ava vanogona kutipawo mari nekutichengeta. So manetizens ari kuti zvimwe zvinhu unozokonwa kudzikontrola hasha dziya. Vamwe vanodya fufu, vamwe vanodya gari, hatizivi kuti rinonoita seiko mukati memabhodhi avo umo. Umwe neumwe ane opinion yake. Vamwe vari kuti dzidzai kudanana nevanhu vekuZimbabwe nekuti zvinoita easy pamacultures apo nekutonzwisisana chaiko. Vamwe vakati tikaita disagreement nechirungu tingakuvadzana zvokwadi. Umwe achitaura yake broken. Zvimwe zvacho munozotsamwisana nenyaya yekuti hamusi kutonzwanana chaiko. Iwo uri kuedza kuexplaina kuti iye haasi kutokunzwa. So ndo zviri mumastreets izvi. But whatever we have said so far, aiwa zvakangonaka. Nyaya hombe ndeyekuti hande kupedzi kwamabridge tinobatana nevamwe tireize mari iyi, otherwise hazvizofambi zvakanaka. Kumuri yashayikirwa tiri kuti aiwa wanai kunyaradzwa panguva yakadai kuoma. Tinamatira zvakare vana vashayikirwa ava kuti upenyu hwavo ugofambawo zvakanaka ugoendeka. Imi kani zvakaoma.